tsudzurani baba Isabella. Icho kwa demo ya Zimbabwe. Paka. Biga. Andrea simutambada tirove pakatsika. Andrea iwe simutambada tirove pakakumbira. Andrea mayukani. Tirove pakatsika. Andrea iwe tirove Andrea mayukani. tirove Pakatsika. Simutambada. Pakatsika. Simutambada. Pakatsika. Beautiful. Brody. Beautiful. Simbamdimu. Isaac Munzabwa. Wabaka kioroshi. Boss Albert. Beautiful. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Wakatakali pamoja. Nicodemus. Nega toneri chiti kudiko. Sikati kudiko la apostle. Moya kuchale ukadudzira. Ukauya Jesu papi. Piorotapio. Whoa, my disappointed for the pit and the pro. Father, to the package of Juraima. Jumanta Wakachuamba Kamenigia. Say, Petit Horoma. Say, you're beautiful. Walk out, see, Petit. What a mate. Then Yoroshi. Kyoroshi. Airi. Po. Rikiti vo binga Mathian Tontola. Icho kwa demu ya Zimbabwe. Mama kaseko maitafatwa chinyama kupinga huko. Ndiro zachimoti bakachibata. Sorry zvenyu maitafatwa. Ndangoti ndikodarika nei ikoko. Haiwa kwanzi ndireki mashawo kana vari kupinga huko. Nyaya ndira kutaura pana pamuri ya Zimbabwe kupinga. Ndiye kuti ndichaibatanidza mukoma KB. Nyaya ndiri kubatanidza nenyaya regai nditange iri nyaya yakafanana nenyaya yepachagutu. Pachagutu muri ya Zimbabwe kana network yabvuma mukaenda paWhatsApp channel yedu muchasangana nepamba pari kutsva moto. Ndanga ndiri mukati mekutaura nakansela kusvika watofona vari kansela zvikanzi Bosch dai wasvika kuno maererano nezvinoitika kuno tatadza kuziva kuti chii chiri kuitika. Pamba pari kupfuta moto muri ya Zimbabwe. Imba hombe dzaburitswa panze mibhedha yakatsva ende nyaya ndiri kutaura nhasi muri ya Zimbabwe haina kutangira kukadoma. Muno muHarare yakaitika kunzvimbo dzafanana nabhindura. Ndingangoti muZimbabwe muno 30% yenyika yeZimbabwe kwawanikwa nyaya yakafanana nedzidzi yekuti mudzimba moto unobuda muwadhiropu. Handina 2 weeks zvakare ndabva paGlenora mukati meguta reHarare mukati meGlenora dzimba dzichizaura zvakare dzinokona kuita nhatu. Kutaura kuno nyaya iyi yasumuka pachagutu. Dzimba dziri kutsva uchivabvunza vanoti ivo havasi kuziva zviri kubva kupi ende nanhasi vari kutosvika kupinda mumba chikonzero vari kutyika kutsva. Asi moto uyu hapana nemechisa magetsi akanaka kunyange magetsi asiko moto unenge uchingopfuta. Dzimwe dzenguva moto unotangira muwadhiropu pasina munhu arimo wakutopfuta kana kuti mattress mbhedha unotangira kupfuta pasina munhu arimo imomo pasina mechisa kana moto wakakanisika. Vari kutatsa kuziva kuti chii vari kuchema mhuri yeZimbabwe vachiti kune vanoziva vakambobatsirwa kune vakamboitika pane zvinhu izvi tibatsireiwo handisi kukwanisa kugara kunopinda mumba. Chii chiri kuitika zvakatanga sei? Pane zvawakabata here? Taurirai mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe vanotaura chiti hapana chavanoziva chatakabata hapana. Saka vari kuchema vachiti Zimbabwe kune vanoziva kuti ivo vakambozviona mungave godobori mungave muprofita mungave svikiro mungave muroti kana uchizeni kuna kubatsira vachema vachitibatsiriwo. Nyaya iyi nanhasi zvakare pane imwe pachinoi zvakare apa isati yapera zvakare yepamba zvakare pane misha pane midziyo iri panze vanhu vari kugara panze moto uchitsva. Asi panda kuchipinda mhuri yeZimbabwe ngatibatanidze nyaya iyi. Ndapinda pabhinga right ichi chine masofa buns. Chine masofa buns. Chaita tani kucha pabhinga. Inzwe baba pati moto wakatanga zvakare uchingopfuta but kuiko zvinozvi unopfuta muwadhiropu. Dzimba dzinongo hembe dzinongotsva midziyo iri musherefu inodonha pasi kana kuona kicheni takaputswa. Pane kuitika zvinoshamisa kana kuti munongonzwa mumba kwachorakochora maplesi apamwe achikandwa pasi mamwe kana dhoo rakavhurika muchiona poto ichimhanya kubva panze ichibva mumba ichikandwa panze zvokuti vanotora nguva vachisvika kupinda mumba. Zvazodaro vakashevedza maprofita nenganga vakauya vakawanda pamba asi vakazama zvinhu zvikashaya basa. Kwakazouya mumwe munhu akaita zvokuti iye veduwe ndiri kungonzwa kuti pamba apa pari kuitika zvakati. Inini hangu handigoni asi ndiri kukumbira kukubatsirai. Ndo pakazobuda mashoko kuti tizive mukoma KB kuti tizive kuti moto uyu wakatanga sei. Amai vepamba apa
vane 53 years kubereka but vakatakura pamuviri vakazvitakura vazvitakura kudaro ndokunosvika pakunopona. Musi waipona mai ava vanhu vakawanda vaingoti mai vadire kutakura pamuviri ivo vakura, mai vadire kubuya. Inangwa ndizivi kuti vakadzi vanonzi ivo kuti atakure pamuviri anofana kuguma kutakura pamuviri makore mangana, but ivo vaine 56 years. But vanhu vaingoti vazviitirei vakura. Musi waipona mai ava havana kuenda kuchipatara kunopona, vakashevedzerwa Nyamukuta akauya Pamba. Mukoma KB nemuri yeZimbabwe inzwai vari mukati mekuponesa mai ava ndo pakaonekwa kuti mumba imomo moto wakutobuda. Vakaponeserwa mubedroom imomo utsi wataka kuonekwa uchibuda muwardrobe. Vakabuda panzi vakatakura murwere achipona, asi mwana angatovemo ndokubuda naye murumu yabuda moto. Vachienda mune imwe room vakaguma kutoona kuti imba dzese dziri kubuda moto, ndokubuda ndokuenda panze. Vaenda panze moto zvaipfuta zvikabuditswa panze chibva zvadarika. So moto wakaramba uchifamba uchingotsva kusvikira baba vePamba apa ndo vakapedzesera vakunzizwa havapfeke hembe, nokuti vakangopfeka hembe chete hembe yavo yaitsva vari pamuviri. Baba ava vane mavanga akawanda emoto, ende mavanga emoto muri yeZimbabwe anenge achinyeka haapone zvokumhanya. Ronda rekukuvara wakuvadzwa kungave kuchekwa nebanga kana kutemwa nedemo kana kutemwa nedombo kana kugumura chigutsa rakasiyana neronda remoto. Ronda remoto rinorwadza ende rinonoka kupora. Baba vasikagara chipfeka hembe kudaro vanga vakungotenderera pamusha chikonzero vanenge vasina kupfeka, vakangopfeka chete pane zvinoitika pavari. Saka vari kutenderera seivo vasina kusimira? Vanotenderera muyadhi mavo zvakonzera kuti havachaende kana kumabasa. Vakangoisa chinhu pahembe pamuviri pavo chete. Ngandu moto wakutsva. Kuchibva kwauya munhu akati ndangonzwawo hangu nokuti kuno kundashanya, asi ndiri kumbira ningokubatsirawo. Ina hangu handigoni, asi regai ndimbozamawo. Achibva asvika vanhu vachibva vaungana zvikanzi munozvigonawo here panapa pauya vanhu vakawanda. Zvikanzi handina kuti ndiri kuda mari, ndokusaka ndiri ndatanga kungoti regaiwo ndikubatsirewo zvangu. Kana handiti ndikubatsirewo regai ndimboita. Kana ndakunda ndo pandirozoti ndakubatsirai. Kana muchida kutenda mozotenda, kana musinawo hamuna. Ndizvozvo ndobvatanga kuona. Zvikanzi ndiri kukumbirawo huku yepano yamunoti iyo kana riri jongwe harisati rakumhanyisa sheshe mondipawo. Ndiri kuda huku isati yave neunhubu ichiri yakarongeka zvokuti kana kuri kuvanhu kwaitonzi tipewa kana kuti magrade 4 to magrade 5 ndizvozvo saizi dzedu isati yaita sabhozho aiwa saizi dzedu ndo dzaitodiwa bati zukuru chingo ndirasekuru wako bari uri kwanokubereka gogokikido gogomkwarazi. Alright, izwa mukoma KB ndipo zvanzi chinipewe kabati wakauya nako. Zvikanzi sungai negavi, asi gavi iri endai munorisvoura izvezvi, but endai notsvaga muti wemutondo mutsura uri moto mutondo mouya nekagavi kacho mondipa. Right, achibva apiwa kuchibva kwanzi baba pano ndiwapigara ziya. Zvikanzi oi gaviri ritsengei vachibva ritsenga. Zvikanzi chisungai makumbo ekajongwe aka ndobva wasuka kamba kwejongwe ika. Zvikanzi ndokumbirawo zibhavhu zihombe ramunoti ndo zihombe rekugezera pano. Zvikanzi ndeiri. Zvikanzi aiwa iri diki hamuno mamunogara muno hapana pana zibhavhu zihombe iri, but vanhu vaingoratidza kuti sezviri kuitika pamba apa kuti vapinze zvinhu zvauka zvainetsa. Zvikanzi pamashops pedu apa ari panotengeswa. Zvikanzi naiyo mubasiri oi mari endai mutenga. Zibhavhu rakanotengwa ndere $12 ndobva ranotengwa richibva rauya. Ndobva zvikanzi pamunoti ndo pakati nepakati peruvanzi rwenyu ndepapi? Zvikanzi ndeapa. Zvikanzi mubatsira kunyange mati apa kwete. Imimi baba imimi kana muri pano Pamba pamunofarira kugara ndepapi? Kuchibva kwazoonekwa kuti baba vane nzvimbo yavanofarira kugara, kungave kuchipisa kungave kuchitonhora. Kana kuchipisa munhu anogona kuendawo pamvuri, but baba vane nzvimbo yavanofarira kuti sei yavanogona kugara, nokuti Pamba apa imba dzikumusha idzi dzakaisiwa benzi rekunze. Kunyange kuchitonhora pane nzvimbo yavanofanira kugara. Zvikanzi apo andei ipapo. Zvikanzi right, ndipei zibhavhu chibva rakwidibirwa kajongwe kechibva kaiswa pai pasi mubhavhu muya. Zvikanzi ndiri kukumbirawo family yepanapa mese garai makatenderedza bhavhu iri makaribata. Ndobva vagara vakatenderedza. Pamba apa panga pano vanhu 7 amai nebaba nevana.
ndofu vagara vakatenderera bhavhu vakabata chii zvikanzi ndiri kukumbira kuti tsinzi nyai itai munamato wenyu wekuchema muchiti zviri kuitika panapa izvi tiri kukumbira zvidarike but mwini mwachinamatira nepai nemumwoyo kunamata nokuti ndiri kuti nini muri kutaura nezwi kuti tiri kukumbirawo zviri kuitika pano dai zvadarika moto iri kutsva vanhu vari kutsva tiri kukumbirawo zvakanaka mawadhropu edu asapfute muri mutaura nechemwoyo menyu mumwe nemwe ngataure pake makabata bhavhu baba pati izwa muzukuru pasina maminitsi bhavhu ranga ratsuka kuita moto ngandu rabatira moto ratsuka zvazvokuti kana poto mukanonoka kuibvisa iri pastovhu ya isisina mvura mukati inotsuka sezvinoita stovhu kutsuka zvezvo ndo zvayanga ita vanhu vakati takutsvadoe vachivanzi vese vamwe vese siyai bhavhu asi baba panapa ndine zvandiri kutarisa zvandiri kuona vamwe vese siyai baba ndiri kukumbira kuti murambe muchingobata bhavhu muchiregedza mukanzwa patsatsarike muchibata muchiregedza pane zvandikatarisa zvikarege zvadarika mozobata senyu baba vakabata bhavhu kusvika vaita matusu emoto mumoto zvikanzi baba zvandoda kutaura panapa ndezvekuti makaenda mukanotora mushonga wenyu mushonga wamakatora uyu kana murimi munokwanisa kuudza vanhu ndimi mukatarisa kuti makaudza vanhu nokuti zvakaibotika kumashure izvi zvinopa zvakare kuti taura isusu kuti amai venyu vakafa asi nzira yavakafa nayo vakaita zvekutetereka vachibvawo zvoonekwa vakafa vari parodhi asi parodhi pavakaonekwa pambenge pakambodarika nevanhu zvotonesa vanhu kuti izvo kwakuma 11 asi kusini muka uchifamba panzvimbo iyi havana kuona munhu asi amai ava vakazoonekwa vakafa vari panzvimbo iyi yes zvikanzi amai venyu vakamwira mushonga mumba menyu ndimi makazotakura mai venyu baba imi mukaenda kunovakanda parodhi maenda kuvakanda parodhi kumashure yenge iri nyaya yekuti amai venyu makavabata kwabata chibharo nenyaya yekutora kwamakaita mushonga matora mushonga mukabata amai venyu vakamboita mazuva anokwenda kuita mwedzi vasina zvavaita asi amai venyu vakazouya mumba vakapinda mubhedroom menyu mukadzi wenyu aenda kumunda baba imi vakataura kuti mwana wangu uchiri kuziva here zvawakandita iko zvinoeneka ndozvekuti ndaakufa amai vachibva mushonga uri mumba menyu mukadzi ari kumunda amai vachibva vafa vari mumba mukadzi wenyu ari kumunda mukatakura mukadzi amai venyu imimi mukavaisa mune imwe room iri pamba penyu yamakakiya mukaita mazuva muchiti muri kushayiwa makisi right mukadzi adzokera kumunda ndokubva mukadzi aenda kuchechi ndokubva matakura mukadzi usiku ndobva maenda kuno mukanda musango kwamakazomukanda parodhi mushure mekuti manga maona kuti vanhu vanonoka kuona munhu makavakanda padhuze but hapana aivaona vaita 3 days zvakare dzimwe dzokureva kuti munhu angatove ne 6 days 3 days vari mumba 3 days dzemusango maona kuti musango mavari zvakare pari kusheka vanovaona ndokunovadhonza muchibva mavakanda murodhi kuti vanhu vaonekwe zvikanzi chokwadi vabvuma zvikanzi right mushonga iwo baba makaudzwa imimi kuti mushure mekuita mushonga uyu makana muchinge mabata mai venyu mabva ipapo hamufaniri kurara nevakadzi asi kana muchida kuita upombwe itai zvenyu munotanga mabvisa duma renyu moritora moriendesa about 10 meters zvienda kumberi mariendesa ikoko musaritore motanga manogeza kunyange rikarara musango harina basa asi kana mageza ndopa muchadzoka muchitora duma renyu zvikanzi kudini ndani oroshiwiri bhinifo vakachwemba kiminikasha hati airidifo zvadaro mhuri yezimbabwe baba vazvo vakaitaka ndokubva saka nemumwe murandakadzi vachimboita cheupombwe chavasina kuitira mumba chavakaitira musango vachipedza kudaro mukoma kb vakaita vaine mushonga wavo muhomwe ndokuzozvifunga pavapai vachisvika kumba ndokubva vageza ndokutora dumwa ndokurigadzika pasaidi ndokubva vaenda kunogeza ndokubva vatora mukaka zvakare vakandokama mombe usiku vachida mukaka nomushure mekunyeperwa nomumwe munhu kuti izvo ukageza nemukaka zvinoita nani asi vanga vatokanga muko kudhara chikonzero vakanga vatoita upombwe vakaisa mushonga muhomwe vadaro vageza mukoma kb vachipedza kugeza vakuenda kuenda kunorara vakutora kashuti kavo kavakapfeka kuti vaise mushonga ndobva ushayiwa kandi geti mushonga uchawaniki ndo mushonga mukadzi akaona murume achitsvaga akaita sei kana pasi pembeta but baba asatara kuti vari kutsvaga chii mushonga una uzowanikwa zvachose ndo pakabva nyaya yekuti moto wakutanga mumba uyezve mukadzi panga akazvitakura baba vanga vakaronga kuti mwana uyu kana achinge azvarwa achaita kuti chirwere chokusataura ari pamba ipapo ende mubatsiri akabva ataura achiti iye zvandakuita panapa ndezvekuti mwana akazvarwa zuva rakatanga kubuda moto pano baba vaisimbisa mishonga yavo asi haichakwanisi kuita chikonzero vakakanganisa mhingo kudhara vachipedza kunzibata vabatai bhavhu iri vaite matuzu pachivhurwa zvikanzi takwenda kunovhura chii bhavhu
bavu lichivhurwa mukova KP makaonekwa kachongwe kake kakandira mazai 3 tudiki. Zvikati baba uyai pano ndoda kuti muputse chaita kuti mutofute pano ndechekuti mushonga musikuuona kwauri ndo mushonga uri kufuta panapa. Ukakofuka kuita basa rawo chete wakutofuta, basa rawo chete wakutofuta. Kana muri semi ndipo unotangira nokuti ndimi makagangisa chiricho mukakopfeka chete munota. Zikanzi putsai baba Masaya. Kana takwanisa kuwana mushonga uyu tarapa chirwere chepano apachafuti moto. Asi tikaushaiwa panoda munhu anozobata mushonga uyu. Tikaushaiwa mushonga uyu pana pamoto uperi. Putsai mazai baba. Vakaputsa 1 baba. Ndobvaona mutorina chinhu kunyangwe yoko amuna changa chirimo changu richishewo chete. Ndobva putsa rimwe zvakare vari kuona amuna chinhu. Mubatsira akataka kufemera pamusoro achiti vakomanaka tose ngatina matei. Munofanira kuti muoneke chinhu asi chinhu chandiri kukuudzai chikonzero baba vanhu vachazotera kuti chii chiri kuitika. Ndobva putsa pokupedzisira ndobva maoneka mune chinhu chakaputirwa zikanzi right pana patinogona kunge tahwina. Akataka kuombera maoko mubatsira achiti togona kunge tahwina. Zvikanzi baba udzai vanhu tisati tavhura zviri kuti mushonga wenyu wanga wakaita sei. Baba achibva arondedzera kuti mushonga wangu wakadai so. Zvikanzi chibhedhenirai zvino zvamaona zviri kubva musai umu ndokubhedhenera zvikanzi ye zvishongori ndiwo mushonga wangu uyu. Vachingopedza ndiwo mushonga wangu mwana uyu akaponawo nomukadzi iyoyo ndobva atoshaike nguva iyoyo achibva tofa. Zvikanzi ndinokuvimbisai pana pamukaona ubuto zvakare pamusoro pekuti taona chinhu ichi andinga ari manyepo. Baba zvamakanganisa ndizvo tikaona izvi ndo mushonga wamavishaiwa uyu. But mushonga woda kupiswa haupiswa nomwe munhu unopiswa nemi baba. Madota acho moenda nawo kurwizi mega mukasanosvika nawo kurwizi mukadzokera parodhi amene zvenyu apagariki pano ari kuona honde kakura ndimi asi vamuri kushungurudza vana nemukadzi vasingazive chokuita. Baba vachibva vapisa kudaro vachipedza kupisa mhuri yeZimbabwe vanhu vakabuda muyadhi vainhuhwa kuita sekunonzi hamiri chimwe chinhu chapiswa chinenge poison muchinhuhwa. Kuchibva kwanzizvo vanhu budai kunze kana garai zvakare kusingaende mhepo vachibva vapisa vachibva vanzi ndoda kuti mutakure dota iri imimi ndimi noda kusununguka muenda nawo kurwizi. But baba pavakaenda vakadzoka vachitoenda kurwizi kutaura kune kwatiri kuita nezuro ranga rizuva rechi14 pamba pasi kutsva ende vakanzisa zvinhu zvinyu pai mumba pamba pasi kutsva. Saka tamirira kuti tinzwe kuti pavari kuenderera kumberi pane zvimwe zvichaitikere but vakavimbiswa kuti moto wadarika asi baba vakanzi musazobatazve binga. Saka moto hauchapisi 14 days nothing reach 15 right. Asi moto webuda every day. So tamirira kuna kuti mazuva achiri mashoma here kana kuti kumberi kupane zvinoitika. Asi vakavimbiswa asi baba vakabvuma kuti mushonga wandanozvichwa kuti uchibuda muzai zvikanzi aiwa zvekuti ndawana sei mushonga zvekufarira kwandete jongo mukatumu ndezvangu inini asi zvenyu. Asi muonai kuti ndiwo mushonga here wamakapiwa zvichokwadi. Zvikanzi hongu ndiwo. Vari kubvuma kuti vakauraya amai vavo. Ichokwadi. Ko hama dzamai padzakazvinzwa kuti ndo zvakaitwa nemwana ndo pakabuda shoko rekunzi nevanhu handei kumapurisa. So nyaya isati ndanzwa panapa ndeyekuti vakasvika here kumapurisa uye zvikana vakusvika kumapurisa baba vapa chinhano chipi imedheke ya pakaipa. Paka Harare Hatfield chiri kuti tani ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndine nyaya inorwadza inosuwisa zvikuru semhuri yeZimbabwe yekuti izvo zvindiri mukati mekupedza kuitaura vakawanda vanenge vasingazivi kuti hama yangu ndakaguma kuiona rini kana kuti munhu watakashayiwa tisingazivi kuti ari kupi. Munhu wese anotaka kuona kuti iye paari apachisina kugadzikana nokuti vese vasingaone munhu vanenge vachiti kwaakaenda achadzuka chikonzero akaenda ane upenyu hwake. Nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe yekuHatfield ndeyekuti mune imwe nzvimbo iri kuHatfield nozuro kunde vanhu vakakasvika pekufamba vapinda mune rimwe risango vari mukati mekufamba vachizama kutsvaka zvangu vari mukati mekutsvakwa mukati mekufamba ikoko ndopa vakasangana nemutumbi wemunhu wairatidza kuti akatopiswa mhuri yeZimbabwe. Kana tara nyaya yekupisa mukaenda papeji WhatsApp channel National FM WhatsApp channel muchaona mutumbi wemunhu wekuti chero nemi mukatarisa kuti muzive kuti murume kana mukadzi munotonda honika ende papa nezvima plastiki paratidza kuti munhu aitopisirwa ipapo ndo paakapiswa ende chakasara chete kuti paonekwe kuti munhu haisi mhuka inyaya yekuti vanhu munofanira kuti shepi yemunhu aya maoko uyu musoro uyu musana
iZimbabwe ndozvaita kuti vanhu vazive kuti munhu uye zvekuzitsoka kunotsika uko ndokwata kuti ndokwakasara kusina kutsva kutooneka kuti uyu munhu uyu ndopakaziswa ende vanhu vakaona nzvimbo iyi vakaona zvichiitikwa izvi vakabva vazisa mapurisa maepweth achiva kutaridza ivo no nzvimbo iyi haisi yedu ndekuHatfield kusvika mapurisa kuHatfield aziviswa vakabva vaitaka kuita basa vakati vakachengeta mutumbi kusvika pazuva ranhasi vane vakamirirawo vekuti kana kuchinge kwaonekwa munhu akadaro kune zvikamu nezvikamu zvinouya panyaya dzakadaro zvichienderana nekuti vanoita basa iroro ndevapi asi mapurisa vakarara vakaita basa ravo vakarara vakachengeta mutombe kutaura kuno kwati nhasi unogona mutombe uchotakurwa kuendesa kune imwe mutombe asi mhuri yeZimbabwe vanhu havasati vaziva kuti munhu uyu ambori ani uye zvakaita chiitiko chendiani uye zvekuti munyika medu menyika yeZimbabwe matinoti takasunugwa varipo here vanhu vanotsamwisana nemunhu zvokusvika kuvesa moto kupisa munhu uyu munhu rudzii azvichatooneki kuti mukadzi here ndipo azvichatooneki kuti murume here kana kuti mukadzi baba Isabella pakutomirira vana mazvikokota vane michina yekuti vaone kuti uyu mukadzi kana kuti murume munhu akaona mutumbi wemunhu akatsva angachite aitopinda musango zvake mozari musango munopinda kawanda vamwe vanoenda kumasowo yachinonamata vamwe ndana godobori vanenge vari mukati mekuchera mishonga vari mukati mekuita zvinhu zvavo izvozvo dhuma kuti munhu uyu akapiswa ari mupenyu akaurayiwa achibva apiswa hapana ari kuziva ndo panonetsa mukoma kebhiti kakuru kuti vakamuuraya vaifungidza kuti vakamupisa achanyungudikeri kusvika apera zvakaoma nematambudziko baba Isabella zvakaoma mukoma kebhi saka piki yemushakabvu yemutumbi wakatsva yakandwa here pachannel yaende pachannel mukoma kebhi regaika kune vese vasati vajoina National FM WhatsApp channel paka mukoma KB ndine nyaya yemuGlenview 1 nezuro ndakapopenda muGlenview 1 sorry Glenview 1 muGlenview 1 mune nyaya yakaitika kutaura kuno kwatiri kuita ile maoko emapurisa nyaya yakaitika ndikuti kune murume anove mudzidzisi pane imwe college private teacher anoshanda ipapo ari mukati mekudzidzisa asina munoziva madzidzisi murume uyu anga achigara nemukadzi wanga achigara naye ndezvekugarisana mukadzi uyu anga ane vana vake 5 asi aine vana vake kudaro ane mwana wake akaroorwa ari pedyo nepaanogara ipapo ndingangoti opposite paanogara nemukadzi uyu nepanogara mwana wake paakaroorwa achigara ipapo vaita sezvinonzi murume uyu nemukadzi yekugara kwavo kese inyaya yekugarisana chikonzero havana mwana wavakaita vese mukadzi atori nevana vake kudhara ko murume kana anga aine vake bhati vanga vasipo ipapo murume anoita panyaya ndiri kutaura zvinotoratidza kuti ava vane zvavaita zvakafanana nekunetsana kumashure kana kuti pakugara kwavo murume aenda kubasa mukadzi uyu aimboshanda mune rimwe bhawa ndobva aita sei ndobva atanga kugara nemurume vakudanana zvadaro murume paakaenda kubasa achibva kubasa achisvika mumba akanoka dho rararidza kuti hamuna munhu ende noku yairatidza kuti iri kuridza rumu yemukati kureva kuti hamuna chirimo achivhura dho manga musina zvama kunyangwe saga kunyangwe spunu kana chinoratidza kuti mumba umu makamboita chino ranga riri ground mukadzi angarova pasi atuta tunhu twese aenda nato murume achipinda mumba akatura befu ndokuziva kuti vakomana nichatangira papi uyezve mukadzi uyu aenda kupi murume uyu achibva ipapo akataka kufunga kuti pfungwa dzake dzimwe dzenguva kutorwa kwaitwa zvinhu panapa mukadzi ipapo angaende kure zvimwe dzinogona kunge zvaendeswa pamwana wake uyu anogara apa murume aiziva paigara mwana wemudzimai wake mwana wavo ndokubva aenda ipapo paakaenda ipapo akaenda akabata simbi emu yake aida kunoona amai vemwana uyu aida kusvika chinovapaza kuti obvious iwo namai vako mune zvavaita ari mukati mekuenda kudaro amai kumakunde ekumakunde amai kumakunde ekumakunde jekesa musutu ekumakunde kumvambako akanaka kumbe kwemukadzi rekai ndikubate muromo right ramba wakateerera tozonzwa kuti ichi chekuGlenview iGlenview 1 chakazofamba sei zimai akawanikwa akafa asi akapiswa saka tikuedza kubata kaSamukeliso Ncube kuti atikandire kamapiki acho pamwe chete kana kuti atikandire kamubvunzo wedu wanhasi wepa National FM WhatsApp channel uyo uchawina
uchawina uchawini saka airtime maviri pamwechete kane food hamba saka kana zvangoita chete muchangoona kamubvunzo wauya pamwechete kane nyaya dzababa Isabel asipari zvino regai katimbodhila zvedu kane manyuka Marvel 1 chii chakazoitika baba vabva kubasa vari kusvika kamumba musina katirimo property yese yatutwa vachibvotora kasimbi vari kutsvaga kakunogara mwana wamai waigarisana nawo baba icho kwadi muri yeZimbabwe murume achifamba achinopinda payadhi yemwanasikana uyu mwana haana kunosangana nemwana wemudzimai wake akabva asangana nemuzukuru mwanasikana ne3 years apo anga akabata simbi akabata simbi kudaro ndiye simbi kumwana pamhanza ndiye simbi pamwana pamhanza mwana achibva adona vanga vari pedyo muri yeZimbabwe vachibva kuona kuti ndo zvatoitika izvi vanhu vachibva vamhanya ndobva vanoodi vabata mwana vamwe vachizama kuti mwana aiswe kuita sei kwaanobatsirika murume uyu achibva aita sei achibva abatwa kudaro ndobva atoendeswa mukati mengi kumapurisa but vachimudzingira kubva kuGlenview 1 nenyaya yekuti akabata simbi vakanetseka kuti vabate murume uyu ndokutanga kumudzingirira kubva kuGlenview 1 vanoziva kubva kuGlenview 1 kusvika kuGlenview 7 ndiko kazobatirwa murume uyu kusvika vamuendesa kumapurisa mapurisa munoziva muri yeZimbabwe vane basa ravo kana watonga wega vane zvavanoita murume achibva abatwa kutaura kuni kwatuita musi wemande akabva aendeswa kupi kukoti aenda kukoti ndobva aiswa kurimandi izvo zvitaura kuni kwatiri kuti ari kurimandi amai vaye vekutiza kuti pazoitika ndeweishi vanga vasingawaniki pane runyere kupe rekuti pane kumwe kwavari kushanda kune rimwe bhawa havana kuzobudikira kudzoka pamba vakabudikira kwakuchipatara but ari kuita simba manjero inoisiwawo futi hapana chikonzero wacho amakwei mapurisa sautaura kuno kwatita muri yeZimbabwe mwana uyu ari muchipatara ende muchipatara kwaari ari kusingaonekweni vanhu vakawanda intensive care ndoma ari imomo asi ndinotenda vagari vemuGlenview 1 vanogara mukati menzvimbo iyi kune mari yakataurwa about 300 US iri kudiwa kuti pashandikwe mwana uyu nditori nechikamu chevamwe vagari vemunzvimbo umu vari kuzama kuunganidza mari kuti sezvo baba vemwana uyu vasingakwanisi kuwana zvakakwana vaunganidze mari yekuti mwana uyu arapwe asi vamwe vari kudzokera kumashure senge nyaya yandakamboita iya kuti honai nhasi kukonana kwevaviri honai mwana ari kuzinokuwara chikamu chake kuti chiri papi ende ari kukuwarirei nhasi baba vakasvika pamba vakaona pasina property mudzimai wavaigara naye atiza vachibva vada kunopedzera hasha kumwana wemudzimai uyu vachibva vasangana nomuzukuru mwana wemwana ndo vakanorova musoro nesimbi akura seiko muzukuru akarohwa 3 years ari mwanai ari mwanasikana baba ava sei vakapedzera shungu pamuzukuru ndo paita nyaya mukoma kedu vakadi vakatsvaga munhu wavo munhu wako tsvaga munhu wako kana watatirwa nemunhu tsvaga munhu wako kunyange ukamutsvaga usanotonga yes ndokusaka vemutemo variko chiko changa chatorwa nemudzimai uyu chakapa baba vahasha vakasvika mumba muri ground kana muchiti ground manga muneiko mumba macho manga mune mubhedha baba Isabel manga mune dzimba dzakawanda iground 1 vanhu vari kugara mumaground iground rine zvinhu iri ranga riri ground risisina chinhu manga mune mubhedha manga mune TV manga mune wardrobe manga mune kitchen unit ani timoti macheche ndo zvada kuurayira muzukuru kunyange zvinhu zvishoma ari kuti ndezvani ndezvedu sezvende nemunhu wani but wacho wakanorova atadzei muzukuru kumba kwakanopinda 3 years ari kuzivei zvakaoma regai katinzwe vadiwa vateereri mushure mekunzwa paka murewa chakwa muri yeZimbabwe inzwai kune murume waningati mukomana kusanganisa chikonzero haana mukadzi akura sei 33 years aine 33 years muri yeZimbabwe ane chigayo ane motokari dzake dzinokwana kuita 4 izvezvi ari kuvaka imba yake 7 rooms yakanaka yatoye pawindow level but munhu uyu haana mukadzi anogara muimba yake iri nani apa rotovaka imwe imba anogara ari 1 hapana zuva ravanoti vanhu vakamboona mumba make muchipinda girlfriend kana musikana wanodanana naye but anogara ari 1 but mukufamba kwaita vanhu pane kupomerana nekutaurana kuti hei zviri kuitika mumuridzo medu muka hatisi kunzwisa chikonzero vanhu kudzingwa mabasa vakadzi vachirambwa kumudzimba dzavo vachidzoka kungoifa kusinganzwisisika vanhu vakazoti rimwe zuva mukomana uyu amwe akatenga motokari yake chi4 vari pamhemberero yekupemberera vanhu vachibva vanzi kune mwana angaenda kumvura achibva adona nemugomo wemvura ndobva adona kudaro vanhu mwana achibva atofa
afa kudaro zvikanzi mwana uyu muridzwe mwana achibva ati kuvabereki veukama vese uyai kuno kupinda imbomo kufunga kwenyu mwana uyu tingati kufenderoku vanhu vani mwana atondura mwana ati zvikanzi tisatienda kure imimi veukama zivai chete kuti mwana wangu aita sei afa ari murume but imbomirei kuchema panapa ndobva amhanya ndobva anouya nemunhu auya nemunhu zvikanzi Nyembatsiri mubatsiri tinoda kuti tiite matare but bvisai mari yechi yematare wani mukomana uyoyo kana kuti murume uyoyo wepati kana kuti womutambo wekupemberera motokari yake ndiye akabvisa mari yematare ndokubva aindisa mari yematare ndokubva yapiwa anonzi makumbire kuti anonzi ani anofanira kuisa mari pai mudare payakasvika zvikanzi no musaisa mari muplate nemubatsiri iye haisi mari muri tonditosora makutondikanganisa matare angu budai panze nemari iyo unza imwe mari ichibva yabuda mune imwe homo zvikanzi ndoinonzi mari yanga iri mari yematare panga padzi panodiwa $50 yematare okay ndobva abvisa $50 but yakatoenda iri 100 ichinzi inoda change no haisi mariyo ndobva yabviswa kudaro pakaendeswa imwe uyoyo munhu akaita sekunonzi ari kuti ndabvisa mari zvasvorwa here kuti mari yangu yarambwa ndokuita sekunonzi ati tsamwei atsamwa kudaro ndobva anzi imimi baba imimi ndiri kuda kuti iti ende murume uyo ndisanende kumberi anozivikanwa nguva dzese kunze aabvise juzi chero kukapisa sei aabvise juzi rake kutonore sei aabvise juzi rake avazivi kuti paanoenda kunorara anonobvisa here nokuti achimuka kuseni ndoro anenge anaro juzi iroro so juzi iri rinotomboonekwa rakachena kuratidza kuti rinowachwa but juzi kuti riwachiwe usiku rimuke rakaoma hazvisi nyore saka zvazoitwa mani ndezvekuti mubatsiri akataura achiti vedu wee dai makasira mwana uyu atinose kuti akafa pane kuvharwa nekudzimaiswa kwaitwa mwana pese pari kuitika zvinhu izvi mwana ari mumba haana kuendeswa kuchipatara zvikanzizvo zvatoda kuita pana pamwana uyu akazongooneka uda kumhanya kutiza zvikanzi batai murume yeye asatize ngadzoke pano ndokubatwa zvikanzi kuri kutizei zvikanzi andambotiza ine ndingobva hangu panapa ndabvisa wani mari yematare but mari yaita sei yarambwa zvikanzi mari yematare yarambwa ndozvaungatiza iri panapa zvikanzi alright muchida kuenda henyu bvisai juzi muri yezimbabwe kuti juzi ribve pamurume uyu rakatora nguva vanhu vakabata munhu kuti vabvise juzi kana muchiti juzi muri kutaura kuti kudini juzi rechando chaiyo ida kwakutonaka shinda iye ndiri kutaura iye kuti yakakora iyeyo kuti kana rikawachwa rinoda zuva rese kana kuti mangwana rizoiswa pawaya kuti kuve nezuva rakawanda kuti riite sei riome ndo juzi raipfeka murume ndobva abviswa achinobviswa kanuka aine imwe hembe zvechokwadi mukati but mukatikati mehembe manga mune kahembe kanga karipo kanotoratidza kuti kaora nekupfekwa kansanza mupendero wehembe nepanojoina nahembe panenge pakasimba ndomoga manga masara makasimba kana kuri sekumusana uku kwakusitorina chinhu but hembe yakatozooneka kuti hembe iyi ihembe yaakagoverwa parufu rwomumwe munhu atofane 2 years afa mufamily mavo saka iye akaigoverwa ndakutaura nevamwe verudzi vanoti magoverero akaitwa hembe ndianengi but nengi uyu akafa uyu pakagoverwa hembe idzi mukomana uyu paakatora hembe iyi haana kuita zve zvekunzi nengi ukwanengi ukuimbe kwanengi tora izvi zvinogoverwa hembe aka kwanza akatosvika akatora chitoti iyi ndo ida iyi achibva tora yanga iri hama yake muukama ndo matorero nemagoverero saka chirumo chepanhaka yemunhu akafa but matorero akachiita ndeyekutora ega akabvanza aiwa iye hama yake agara ngaite sei ngatore nekuti vanhu hapana zvavaiziva zvikanzizvo zvikatozoonekwa kunzi iwewe hauziriwa une dambudziko rekufa kwemwana here uyezve hembe izvi akafa uyu unoramberwa nechikuita paari nokuti maitiro wakaita mari panguva diki iyi ane hembe wakapfeka ndiwo wangoda kushandisa izvo zvitaura nguri kwatiri kuita une nguva yekuti pa 2 years dzega unofanira kuuraya nhasi mwana uyo uyu ari kuteverwa nekutsindirwa pamusoro
pekunza akafa mukuru kunofa mudiki uchipedza mudiki zvakare kunofana kuya mukuru zvakare zvikanzi mwana tanonoka mwana tofa ndo pakanzi nevamwe atikwanisi kuticherere mwana asina kumboenda kuchipatara ndizvozvo kuti dhokotera vanoona mwana chibva takurwa chibva aendeswa zvikanzi munotivigira munhu akafa kare kuti zvakaita sei mwana akatofa kare uyu vakadzoka nemwana mwana achibva avikwa vari panhamo nhasi nezuro ndo pakadzorwa mwana ka vanhu vari panhamo ipapo iye achibva aenda kumba nekuti vanhu vaitya vachinzi munhu aisafanira kufamba ari ega hasha dzine vanhu vari panapa munhu anogona kuita sei anogona kuuradzwa vamwe achibva muti unogona kuenda kukumba uchidzoka parufu pane vamwe aenda kumba ndobva anomwa poison amwa poison akamwira mumba ndobva abuda panze vanhu vachibva toona munhu arikudonha pasi vanhu vachibva mhanya vanhu vakanzwa poison kunhuhwa ndobva takurwa ndobva aendeswa muchipatara saka kuno kwatiri kuita mwana ari kuvigwa nhasi iye avhaniswa muhospital kuchipatara zvikanzi nemubatsiri mwana uyu hazvina kugumira ipapa ane zvaanoita iye zvekuti vanhu vafe nguva inofa munhu achienda kunovigwa ndo paanoteya okay panoita zvinhu zvake ndo panoita zvinhu zvake saka izvezvi iye pachake mwana uyu ari kuenda kunovigwa iye asipo saka munhu iyeye achidzoka panapa akararama kana kusararama nezvetoda kuita panapa andione upenyu hwake asi kana kuti ararame zvichakonzerwa nemi kuti aritsireke kuita zvinhu zvachona because zvataita pamusoro pemwana uyu nokuti munhu yaazovigwa iye asipo iye pachake zvaiteya zvezva zvinouraya iye saka chigarai pasi veukama kuitira kuti murume uyu akadzoka kubva kuchipatara asina kufa nemushonga asafa veukama ndobva vaungana zvikanzi toita sei akauraya kawo zvikanzi nevamwe ngaite sei regai munhu ararame iye pakataurwa nemubatsiri kuti iwe pawakatora hembe iyi yange iri mukati yemufi pakasvika achitora hembe paigova hembe ichokwadi zvinzi hauna chokuita here nezvemufi akati kudini akatotora nyaya yekutoti kwanzi inini mungatondiudza zvese handina chimwe chandichataura nokuti kana mati ndindauraya mwana hapana chandichaita but matauriro nemabvomero aitioneka kuti munhu uyu hachisina zvokudavira ende paitori nevamwe vachitoita zvakawanda kuti kwatakaenda kwakati tikamubata kwakaenda tikamubata vamwe vachitoshinzira kuti takatoba mushevedza kuti zvauri kuita hatisi kuzvida uri kuita zvakati kumwe kwachachonzi akatokumbira ruregerero asi vanhu havana pakataura pakaungana sekuungana kwanga kaita vanhu ava nokuti vamwe vaichidzira nyaya yekuti izvo kutaura nemunhu muchimudza mashoko aya dzimwe dzenguva munogona kusungiswa muchinzi vapuma munhu urwai but paaiudzwa apa haina chinhu chaimbopokana aive nemashoko ekuratidza kuti munhu aneta nokuti zvinhu zvaanga achifungidza kuti secret yake zvakuzivikana zvabuda pachena zvabuda pachena ipakabviswa hembe yemukoma kb juzi rake nehembe paitowanikwa dzinonzi ndadzedze dzaitowanikwa pahembe tsawawa baba Isabel muri kuti hembe yakapiwa yakagoverwa yakatora ndiyo yanga yawanzanza mukati ndo yaishandiswa yanga isingabviswe mukati ndopainzi hauna here chekuita pamusoro pemunhu uyu ane hembe ishi so kutora kwaichiita hembe iye ane zvaitozadzisa nekugadzisa kuti zvive zviizvo kushandisa kwaita munhu so kushanda kwaitiswa munhu aitoshanda nehembe akaipfeka iye kusvika hembe yadambuka dambuka iri pamuviri saka juzi ndo raibatanidza hembe juzi ndobatanidza hembe mukati manje veukama vaudzwa kuti murume uyu sezvo ari kuchipatara ada kukomita suicide anwa mushonga zvataviga mwana uyu pane zvichaitika vakati kudini ndo shoko ranamirira kunzwa mukoma vanhu vaipikisana vamwe vachitoshedzera kuti regai afe kana asiwa nemushonga zvamuri kutaura nomubatsiri kana achifa ngafa vamwe vachitoshedzera vachiti no guys hazvireve kuti munhu uyu haana chimwe chinhu chachazobatsira kumberiwo zvitoripo but ndokukoniwa ikoko but ngatitendei mwana kuti takasira kuona chi zvinhu izvi taigona kupera tese but baba vemwana uyu namai vemwana uyu pamwe ngakapaungana vanhu havana chinhu chakataura vanhu vaichema havana chavakataura kana kupa komeni kana kuti ngaafe kana ngaarege havana chavakataura but vamwe vanochedzera kuti vamwe vachedzera kuti ngaafe vamwe vachiti aiwa murege yakadaro saka ndamirira kunzwa kuti zvavakazobudisa iwo shoko ravakaendesa kumubatsiri ndekuti chi ukama huripo pakati pemurume uyu akabatwa achinzi ndiane chekuita nekufa pamwe chete nekurwara kwevanhu pamwe cheteka nemusikana anga afa hwakamira sei wakauraya ndikuda kuti ndisisi wake because vana baba vevana baba vemukomana ane mwana akafa nababa vewacha aiuraya mukomana nemunyen'ina
ya pakaipa Zimbabwe dai wanga uri wewe ichi ndichakwa murewa waita sei zvabuda pachena kuti murume uyu aneche kuita nekufa kwevanhu vaviri ndokuti akwaniseka kuita fuma apari kurarama zvese haana mukadzi waizoita seko mukadzi nejuzi ranga asingabvise pamuviri mukadzi anoti bvise akatimboashaka nekantsanza kanga kari mukati aka baba Isabel amudereka